Mwari waSamueri ndiyewo Mwari waAndriyasi kusanganisira namadzibambo eduvo. Rugare ngaruve nesu. Eh, ah, izvo dzimwe nguva chinoda madzande, iyi nguva ndeinotitiza, asi mashoko evana vanodikamwa anonge achida kutsanangurwa kwazvo nokuti zvimbwa hazvisumiri musi umwe uye isu hatitendeuki zvemusi umwe. Unogona kutokaruka. Ah, chinokarukisa vanhu ndechichi chokuti mukurire wangu munonga muchiuziva zvamunoziva mukurire wangu imi mozondiona ini ndakaisa pipi pazheva imi mune muchiziva mukurire wangu ini. Izvo dambudziko riri pandiri nderokuti inini haisi mhosva yangu, pane dambudziko rewakauya kakusha mbeu yakashata paupenyu hwangu usiku ndakavata. Rugare. Saka tine zvimwe zvatinotovhunduka kuti ah, ndiIsaac here? Hatina kumuona makuriro akati amakuriro anoitawo. Dambudziko nderazo nderemuvengi wake wakakusha basa rakashata paupenyu hwake iye akavata usiku. Rugare. Amen. Saka shoko rovana vanodikamwa rinoda kupurutiwa ritsvagwe kuti rinoreva kuti kudii pakati pavanhu, uye shoko rokutevera. Munoona kana tichitaura zvokutevera, anoona sekunge pakuudza mwana upedzisira. Vatete vakanzi rayai mwana wakuda kundoroorwa uyu, vatete mwana wazvanzi yenyu ivo ndokuchitora mwana kwakundosvika kwakumupa chefu kwakufa. Havana kunzwa sokuti sokuti rayirai, dzidzisai, vakanzwa sokuti zvanzi urayai. Ndo dambudziko ratinaro kana tichisangana paevhangeri yaMwari. Ike zvino shoko rinoti, naizvozvo ivai vateveri vaMwari savana vanodini vanodikanwa. Kureva kuti chinofanirwa kuti munhu azinzvere pamwe pahana yake ndechokuti wazvigadzira nekuti uwe mwana, mwana unodini unodikanwa, nokuti haupo pasiporo yekutevera Mwari kana usiri mwana unodini, uye haugoni zvekuti utevere kana usiri, haugoni kuti uve mwana unodikanwa kana usingagoni kuti kutevera wakakudini wakakuda. Rugare. Ndada eh, kudzidzisa zvinofadza vanhu. Eh, handi munoona here utesve? Maona mese tarisai gugu kune utesve ike zvino izvizvi. Eh, vaMateko munorayirwa imi naDavid kunzi vaMateko kana mukazoona vajere mundogara uku kwavo kuruboshwe, kana maona vajere mundogara uku kwavo kurudyi. Asi ike zvino nguva kana yopuwa vanhu yokurayira pamusoro pokutevera, tinokoniwa kutomutevera iye Dhavhidhi wakati tisati tatomutaura zvokwaMwari, iye Dhavhidhi watakatevera tinokoniwa kumutevera. Naizvozvo zvoga zvatinoti ke zvinotorerwa pano vaMatoko mukura rukwenyu modini moita imi kura rukwe munodini. Rugare. Amen. Pakati pedu pano munhu waMwari, uye shoko randakaverenga ndinoti ndatumira Timotiyo mwana wangu kuti akuudzei mano angu. Saka pano tino munhu wakatumwa naDhavhidhi kuti atiudze mano aDhavhidhi. Rugare ngaruve nesu. Apa tiverenga 4 vhesi rokwa 16 yaKorinde. Ndisaita chibhuku muromo pashoko iroro. Ndinoona sokuti ipapo nguva yakawanda vanhu havababati zvokwadi, asi pane zvapanoreva. Hatifaniri kutiti munhu unonga watuma kwatiri tichimudaidza panyama. Ava baba ava panyama vanozova mutamba marozva, asi hatichatenderwi neevhangeri yaPauro kuna Korindi kuti tivadeedze pachii panyama. Rugare. Vakomana rimwe gore vakamboita zvakanaka tiri pabani raDhengapo, vakati vaziva kuti eh, takanga tina, tina bishop, havana kuda kuti hazenda toda kumurovera pano, vaimutora voenda naye seri kuya kuya kuzvi kwaiva nematakada kuya, votomurovera ikoko, isu tozongozwa yase nyaya. Rugare. Nokuti kana dai